vari kudyiwa rinopisa bhozi risati rapera tino dzimwe nyaya dzekuti tinenge dzakutituma kuda kuti tingodzitaura ende inini ndagara ndenge ndiri 1 gig ndikanzwa dzimwe nyaya tinoremerwa ndobva ndatiga tichibudisa mafaira ese since vanhu ava zvirizvo zvavari kuda kutaura. Saka kana zvingotosvika pana peri first time yako panonzi paCulian TV, ndo Culian TV yacho patinokupai nhau dzese dzinenge dzichiitika zvese nekuanalyza zvinhu zvinenge zviripo zvakavanzika zvisingazikanwi nevanhu. So nhasi pane nyaya iri kupisa iri kunetsa panapa. Saka ndangoti kana iwe uchiziva kuti uri munhu anofarira advocate Nelson Chamisa, make sure wagara like this video because uchadzidza 1 or 2 3 4 things zvinhu zviri kuitika. I know and I understand kuti madays atave no one is willing kuti asumuka achiti okay pari kuitwa zvakati obuda kuti I think I have to defend or kana kuti vane anything it takes kuti vambotryawo kubudisa mafacts background. It looks like varakashi vari kungoita zvinhu zvavari kungoda and they are getting away with everything that they are doing. Now the trending issue iri kupisa panapa pari kunzi Jabulani Sibanda is now the ZANU-PF chairman for Bulawayo province, while Chamisa is now an irrelevant politician. What do you learn from this picture? And this is the picture ripa side ra Nelson Chamisa aripa nikini pazi mufananidzo kana pa portrait ra Jabulani Sibanda. You get the point. So vakuwanzira Chamisa vachita uyato munhu weku ZANU-PF chairman weku nikini, but ininika ndisati ndadzika unzwa kuti vana veZimbabwe vamwe vari kupindurawo kuti kudii panyaya iyoyoyo. Pane zvinhu zvakakosha zvinoda kuti zvizivisanwe nevanhu because isusu kana uyu akanzi atorwa foto ari pane nigiri neZANU-PF doesn't mean kuti pane kana diri sterek riri kuitwa ipapapa, because isusu tinoziziva kuti Jabulani Stole was a long time member of ZANU-PF and served as a leader, chairman of the Zimbabwe National Liberation War Veterans Association ZINLA from 2001 to 2014 under the party's umbrella. During this period, and he was clearly integrated in ZANU-PF structures. He was expelled from ZANU-PF in November 2014 following factional disputes linked to the Cholocho Declaration and internal disagreements. He was later readmitted into ZANU-PF around 2018 to 2021, somewhere there, and one part after successfully applying for reinstatement following his exclusion. But now, ngatitaurani dzimwe nyaya tichiudzana nyaya dzinopera panapa. Because ukanzwa munhu atitonzi agara anga ari muZANU-PF nyaya anga akabudisirwa nyaya dzekuCholocho Declaration, munhu agara ukangonzwa word kuti Cholocho Declaration bvoza kuti that person was loyal to Mnangagwa. Nyaya dzakaitika kudhara, nyaya dzeCholocho Declaration dzakatotanga kupisa munana 2004 somewhere there, ndo paipisa nyaya dzeCholocho Declaration. And ndanani vanga vari part of that Cholocho Declaration? Uchaona kuti ana Jacob Mutenda was there, uchaona kuti vanhu vakaita sana Philip Chiangwa anga variko, tichaona kuti kune mamwe mazita anga pop up, the likes of Anna Jonathan Moyo, they were part of that Cholocho Declaration. Even Jonathan Moyo, that guy, maybe he was the organizer, he was the key player who organizer, and that thing changa chiri chipoche kuti mudhara muzenda anga afa saka papa kunzi Mnangagwa ndinga aiswe kana aiswe pa vice president chichi ndo nyaya inetsa ipapo mazuva iwe. Saka uzoti munhu ndo nyaya dzimwe dzakazomudzingisa mupati atina chinoshamisira pazvinhu zvakadaro because vanhu vacho vagara vari veZANU-PF zvakafanira kuti izvezvi so motanga kuseka vanhu maona kana kuti Mndarageza adzoserwa mupati because already he was a central committee member. We all know kuti Mndarageza was central committee member. Overhands adzoswa mupati vakuwirirana futi motanga kuseka vanhu vese vaimusapota. It doesn't make sense because vanhu vemuZimbabwe they love my ideas, they have the ideas already kuti they don't want these politicians kuti varambe vachita zvekupenga, but havana that simba rekuti vanouya paground vomisidzana because no one can stand achimisidzana naMnangagwa. Mnangagwa anogara achitenderera achiita zvavanoda muZimbabwe, but hakuna ane that capacity yekuti now ndauya kuti ndimisidzane naye. Vanhu vanomisidzana naye through kubeka mavoices, through kubeka vanhu vanokwanisa kuenda vachinomira pamberi vachitaura kuti we are sick and tired of this nonsense. That's why I'm sure not even ku parliament my MPs ZANU-PF vagara vachingodyiwa masitsi akawanda. Go to Harare right now, those guys they are now benefiting from kunetsana kuri kuitika, kune kutengesana kuri kuitika mu-opposition, but honestly speaking they know kuti muZimbabwe meme Harare yavalume. That's what they know. Saka zvasingalume kudaro, it is because vanhu vaimomo vakavhurika vajaira life yeimomo kuzvekutodaro they are sick and tired of zvimwe zvese zvinenge zvichiitika.
murikuzviona. So hapana pekuti tinga expecta kuti tizodzwa nyaya idzo dzokuzonzi nhasi because uya azodzokera uko saka Chamisa azodai politics dzake dzazodai, so we don't care kuti munhu zvazodii kana kuti kuita sei. It's just that vanhu kana vachingoti havadi chipolitical party chinonzi ZANU-PF avanenge vachisingangochide. That's it. Now regadza tidzokere pane issue yaari kutaura chiti Jabulani Sibanda is now the ZANU-PF chairman of ZANU-PF province, while Chamisa is now an irrelevant politician. Saka chiri kuitika ndechekudai so vanhu vemuZimbabwe kune vanhu manje vekuti vanozongotanga kungouya vachingotaura kuti baba hanzi we learn kuti iwewe you just nothing in Zimbabwe politics, you just twerk inongokurudzira corruption. You see, chakuitika ndechekuti these young people pakatoitika even kukuona nyaya dzavari kuuya vachisapota dzari Mnangagwa on social media, because Mnangagwa akatonototi nyaya yekuti vanhu vari kuda kundipinda nekusocial media yakunetse. That's why makaona kuti anatungwarara nerimwe team vakati let's invest, titsvagewo vanhu vanenge varimo mumarombe vasinawo zvekuita, nokuti anongomuka kuseni achingoroverera chakadai so uri kuzoona woshora vachingo nepasina kana chinhu chingoripo. But people ndopa vari kuzotaura kuti we learn that all ZANU-PF psychopaths, when they know propaganda, they go to Chamisa because you have no one else to talk about. Because izvezvi honestly speaking, who is there to talk about? Ungataura nezveshabanguru munhu weZANU-PF unonzi ukopoza chi Chamisa atone 2 years ari pasabbatical izvezvi. But look what they're doing every day. Havana to make sure and vanoita kuchinjana. I think vanoita kana 1 week vachiresearcha kuti ndichakanda joka kandira Chamisa joka. And guess what? After wakanda joka racho is the worst of joka. Tambisa majoka acho. Because they are getting paid kuti vaite zvinhu. Saka tarisa ari madesi paitwa politics kunana chilo cho declaration waida kunoidya yani mari yacho. I understand kuti now vari kurya mari yemarema yanatungwarara handiti yekungoti titongouya tongotwita tichitoenda takadaro. But the truth is this is just nonsensical because you know some people are even saying kuti Jabulani Sibanda chabangu and you do politics of the stomach handiti. If Sibanda and his family are full, then everything is okay. This is not the same Jabulani I spent nights with in the bush during the liberation struggle. This comment is coming from someone who serious. And the funny thing is that these guys are refusing to answer my questions. Mamwe are simple. Ekuti busy kujambira kune imwe nyaya. Maitita grey kapaya nyaya yake zvazviro zvema e-tags. Ko ma e-tags akuuya here nemasleep ekuti nemanhingirikini emaitoma receipt tuyatuya. Zvinouya futi here pasame day kuti wapfuura patogate mambonzi mune manhingirikini vakatadza kuanza kuti waita grey is using the motorcade. Vakatadza kuipindura nyaya iyo. Vakujambira nyaya dzisina basa rese kuda kuswera vachida kuvhiringidza vanhu. But thank goodness akomana isusu zvedu tinogona kushaya ukuthi anenge achitifanda achitipa mari kuti izvezvi zvatoda kuita akomana toda kuzokupai mari kuti muzodai so, but chinonzi nyika yedu todefenda toshingirira todonha nayo. And these days nditodzidzisa vanhu vakawanda kuti guys learn to love your country handiti mochigona kuzviseparata, because papane kamwe futi kakunda kaona kuti vanhu vanga kuti kakubudiswa musaga kuti kune umwe munhu kuti anobva atanga kudzidzisa vanhu kuvenga nyika yavo. No. Learn to love your country. Mochiseparata mochibvisa makurunyera, because the more you love your country is the more ponotanga kuona kuti vanhu ava vari kutokanganisa nyika yedu, vari kuuraya nyika yedu. Unenge wangofanana nemwanakomana anenge ari pamba akakomberedzwa nemasisters padenso wekuti anenge achiuya achingoripotera kuna baba kuti muri kuona uyu ari kuita zvakomana uyu azodai so. It doesn't mean kuti wavenga musha iwo, no. Unenge uchitofarira musha iwo, but utotaura kuti uyu zvaari kuita zvakashata, uyu ari kudai so, uyu ari kudai so. This is the same inenge iripo. These guys they are not relevant in any way. Ivo pachavo ndo vada busy kunongedzera kutonga chigune chavo chiti hey, Chamisa who is no longer relevant. No, ivo ndo siri relevant because chicha vari kuita ipapa square kutaura zvinhu zvisina nebasa rese. Even Jabulani ningirino wacho ari kutoboyikana ari kwaari koko kuti ndakupinzwa mune nyaya dzakadai so idzidzi. One thing that I know, most of these guys, even ana Jabulani ningirino wacho, they are my followers.
they follow what I do every day. But panapa kuti munhu achingopinzwa ngoti because Chamisa ngakamira pafoto rake saka vari kuningirina iwe zvine basa rechizvo. Let's address my issues ane musoro. Let's address my issue kuti kona nhasi here muri kuti hamusi kunzwa kuti vana veZimbabwe vari popota kuti kuzvipatara mushonga ma1 hamusi kuinzwa nyaya yayo haisi kusvika. Mune basa nenyaya yekuti wamuona here Chamisa anomirana nhengi nhasi ndo nyaya nemusoro kwamuri chete. Ndo my issues atifanira kuaddress saka kana muri kutaura kashi ngatichirira kasha apa recently apa makapedza kuprove wrong nefestive. This festive season anga ari pa1 Christmas yakakuprove yekuti hapana maroad amutaura kuti ari kugadzirwa zvamune muchiimba zvezve zvokuti munoswera muchimaketa tumaroad 3 tunotokagadzirwa munyika. Tarisai makona ese enyika mabridge nemabridge mota dzichitadza kupinda kuchingozara. Zvinhu zvese izvozvo manje makabva manyaradzwa kuti zibva machitonhora kuti tono because zvine video evidence, you can't deny it. But anyways ndogona kuzotanga ndonyautaurisa zvangu because zvinhu zvacho ndinge ndiri munhu wokutoti ndinge nditori pakutorwadziwa like zvandatokuudzai kuti semunhu anenge achida nyika yake unotoziva kuti aiwa vari kupenga ava vanhu zvavari kuita hazvisirizvo. So muri Zimbabwe ndisandaenda zvangu zvakakoshawo kuti ndishandisewo mukana unoyu kukuzivisai kuti kana uchinge uri muSouth Africa iwo uchidawo kuregisterwa company nekuvhurirwa FNB business account usina work permit kana start permit, mazuva ano zviri nyore. Pane company inonzi Education Research inotungamirirwa nana mukoma Owen dzinova idzo shasha pakuregister macompany nekuvhura maFNB business account. Chato chikumbiro kuti musarasikirwe nemukana nemaopportunity, musasarire, garai mavabata. Namba dzavo dzati pafly idzo, torai namba mutaure namukoma Owen veEducation Research vakubatsirei kuregister macompany muSouth Africa nekuvhurirwa maFNB business account. Hazvinide kuti unge une work permit kana kuti start permit, panongodiwa passport yako iri valid and vari affordable and reliable. Kana uchitoda kuti process yako zvikuitire faster ingoti ndaona zvanga zvichiadvertise kwa client saka mati imari mati kuti zvinhu zvako utoona kuti faster yonoroerwa ipapo because vanobva kutora serious. So ndiri kuti torai number, jambirai mumainbox pavo mutaure navo izvozvi so because they are reliable and affordable. Pane mukana ichabuda kapa 2026 maopportunities aya anodawo munhu akarongeka, registered company, FNB business account, zvinhu zviri kufambira.